atigira nanchivati muchiri kundi remember here kuti makambondipapedza mukanditi isimbe inovata mumunda ndovadataura pastori time yangu kuti asazotaura kuti ndekupi kwandakambovata mumunda kumaricho echechi ndasi ndafara ndikadi pandakuona handiti ndiko kumunda kwandaireva pastori time yangu kuti sekereke zvakare dzimwe nguva pamwe mune musina kana kuti mari kana kuti mandari acho mukuona sekuti kunoku inzvimbo ine mapurazi akawanda asingamboiti saka dzimwe nguva nditoziva kuti hangu dzinge dzidzi mari dzesangano dzakafata kana dzekwani saka vanhu vanonitira mari icho kuti vange vachiwana mari idzodzo kana kuti mabago otengesa kuita zvakawanda wanda saka nomali taimbowana mari chokwani kwatigere todi tondosakura hino manje zvaizoitika mistake vana mai vaiti isi tochisara mumunda ivi vana chindai vana taenda kuya taindosvika torova nyaya chisakura chidi tombovata tombotiza munda saka ndo zvaizoitika saka zviri sei mbuya tigere ayo zvino zviri nani vakuru vouya takati pwere ngadzitoshoma zvakanaka izvo ise guys nhasi tiri kuno kumasema primary school kwandegaisa ndo kwataenda kuchechi asi ndo zvakare kunova kwataipindira chechi yedu yeroma ndambokurodza mamwe mavhidhiyo ekumashoti neno ndasingachatozivi kuti vanhu vachapindiri mumaklasi ini pandakabva kunoku ndofunga vana 2010 pandakambouya kuchechi kasingareshi taipindira kumaklasi saka ndatozozvionawo nhasi kuti vanhu vakabva kumaklasi asi izvozvizvi vava kupi vave mushedhi umu tichiri ipapo remember zvitina zvino izvi tichinzwawo tichikura kwainzi ndo zvitina zvakaforomiwa ndongana nambuya vedu vakasvika pakushayika asi mudhuri wekereke yeroma usina kuita sei usina kumira saka pari zvino ndakuenda chitendera pasi ndichatsvaga 1 or 2 people vanongotaura asi unfortunately tationonokei kusvika because tatenderera tisingazivi kuti kereke yachoni tosvika sei kusvondo yedu yeroma saka muchiona panapa zvinhu zvandatanga kutoona izvozvizvi kuti ndofunga vakaita method yekuti vaisa mapango vobva vapfurira but pamusoro pacho mvura nyange ikanaya vanhu vose I'm sure vanonayiwa zvakare totenderera tichiuya nekunoku muri kuona ndo vanhu vari kupinda kereke panapa ndatofunga ndangu tichasvika tichiona vanhu 3 2 but ndafara chaizvo tichiona vanhu ndikamboona kare vachingorimo mukati mekereke yeroma apo ndo patiri kureva kuti nyange mvura ikanaya inongoita sei inongopinda futi munomu kureva kuti vakakwanisa kungotsvaga uswa hwekungoti ndofunga vangoti vavande zuva kuda kunoku ndo ndasika ndatiza kuda ndo kunomira fata twauya nekunoku saka ndo shedhi yacho yese ino yatiri ino saka ndichadzoka zvakare apa ndafara kuti naona chii ndiatigere handiti vari panapa ndikaziva mai mazorodze ndikaziva mbiya misi ndikaziva maiseimo taingoti maiseimo ekwamanjonjo vamwe varume asati ndanyatsokuvaziva ndewekwani saka pari zvino rega ndigare padivi nani atigere saka mbuya atigere nanchivati muchiri kundi remember here kuti makambondipapedza mukanditi isimbe inovata mumunda ndovadataura pastori time yangu kuti asazotaura kuti ndekupi kwandakambovata mumunda kumaricho echechi ndasi ndafara ndikadi pandakuona handiti ndiko kumunda kwandaireva pastori time yangu kuti sekereke zvakare dzimwe nguva pamwe mune musina kana kuti mari kana kuti mandari acho mukuona sekuti kunoku inzvimbo ine mapurazi akawanda asingamboiti saka dzimwe nguva nditoziva kuti hangu dzinge dzidzi mari dzesangano dzakafata kana dzekwani saka vanhu vanonitira mari icho kuti vange vachiwana mari idzodzo kana kuti mabago otengesa kuita zvakawanda wanda saka nomali taimbowana mari chokwani kwatigere todi tondosakura hino manje zvaizoitika mistake vana mai vaiti isi tochisara mumunda ivi vana chindai vana taenda kuya taindosvika torova nyaya chisakura chidi tombovata tombotiza munda saka ndo zvaizoitika saka zviri sei mbuya tigere ayo zvino zviri nani vakuru vouya takati pwere ngadzitoshoma zvakanaka izvozvo maricho chaizvo navakuru ivavo havachirima zvakanaka ka tozvitenda tiri kuona makazobva uko kwamaipindira chechi kunova kumasema chikoro chaicho chii chakaita kuti muzoguma maapanapa pashedhi COVID-19 takadzingwa classroom yataipindira chechi tikanzi tinopomera vana chirwere
ndokusaka takazovaka chidhumbeni chedu chokupindira chechi. Ndo pazvakaitikira patakatanga COVID-19. Alright. Saka tongoti mani nguva yakadi kubva tongoti end of 2019 kana beginning of 2020 handiti. Ndo pazvakatanga denda iri. Pakatanga denda ndo patakatanga kuuya kuno. Alright. Saka izvozvi ndikona pane urongwa hwokuti vanhu vari kuzama kuti vange vachivaka kereke. Chii chakaita kuti muzotanga kumotivatika inhau yedenda here kana kuti mamanzwawo nekupindira mumaklasi mukati ngatichitangai kuvaka kereke? Inhau iyo kuti tatinazvo urongwa hwacho asi nenhau yechirwere cheCovid takabva tazowana simba ndotichiwana pokupindira. Alright. Tomboenda pana mbuya Mazorozi chimbotiudzai chimbotiituru zvakare muchitaura nenhau iri kuitika panapa. Ndakanzwa ndakambotaura naMafarai vakataura kuti munoita zvokutochinjana kuti uya musenge zvitina chimbobatai ipapo. Handizvozvo takazoita urongwa hwekuti tione kuti tingaite umwe noumwe kuti tiwane mabhegi esimende kuti tiforome zvitina kuwedzera zvaiwapo. Saka takaforoma zvitina izvo zvesimende. Manjazi kuti ma1000 manganiko. Makaita zvesimende. Ndezvesimende saka takatoita kutotsvaga dzimari kuti tiforome zvitina zvesimende. Saka takaforoma zvitina zvesimende izvo. Ndiko zvino tikatsvaga builder akauya akaisa foundation. Saka foundation yedu yapo asi kusimudza chechi maindo kwasara kuti tisimudze chechi ipapo hatisati tapagona kuti tingapaite sei. Asi zvitina tinazvo nefoundation yapo. Masimende yacho asikatoripo. Masimende iko zvino hapana simende. Wakaenda kufoundation. Dzataiwa nadzo simende dzakabva dzaenda kufoundation. Saka iko zvino hatina kana big simende. Takambomira iko zvino. Mira kuti kana tikazounganidza dzisimende tikagona kuwana dzimari tounganidza kuti simende dzekuti tikwidze mudhuri. Toenda kumashure handi kuna Masema vambotaurawo panyaya dzekuti mari icho muchiswapa muchasei ndoziva kuti obviously zvonetsa kuti nhasi mboendai munoita zvokusenga maizvifambisa sei kuti pasaita pamuromo. Kumaricho tinotoinda nanhasi tiri kutomatsvaga nomwoyo wose kuti tiwane semende. Patakatakura zvitina zvedu nemajecha aya tatisingaiti zvemaricho taitoshanda isu vakuru ivo vano tichiforoma zvitina zvedu tichiuya tichinofukura mifuku murwizi musisitorina mvura. Saka taifukura mifuku tochera mvura dzedu nengoro dzedu tichicherera mvura dzedu tichiuya tichitoita ipo panamba tina kushandisa maricho. Asi kumaricho tinoinda tichitoshanda kuti tiwane mari dzedu. Izvo zvitakatodanwa futi kwava manjonjo kuti tinosakura chibage tiwane mari yekuti titenge semende yekuti tiwane kusumudza mudhuri wedu tichingoenda kumberi. Zvinhu zvizhinji tinotongoshanda toga nemaoko edu. Touya kuna nababa. Ana baba inakuta chokwadi atinasikuvaziva. Rakaisa kuna nababa vamutasa. Hai mtakakuona musule iweshi. Ndimakauya kumba uwemi. Munokangana. Ndatsina tokuona ava ndivani. Pano ndiva manjonjo. Wamanjonjo. Alright. Taurai tsinzwe. Nhasi tasanganawo kereke. Tinotenda. Chimboti paitsinzwe kuti muri kuzvigona sei panapa. Zvakatiome asi ndinotenda Mwari vari kutibatsira. Zviri kufamba sezvamuri kuona. Handiri muri kuona zvitina zvesemende. Vanhu vakaita macontribution. Mari dzakabva muhomwe mavo tikatenga semende dzakawanda tikaforoma zvitina tikakwanisa kusimudza chechi chedu kusvika pafoundation iyo inova iri papo iyo munoiona kuzasuka iyo. Kusvika pairi ipapapo vanhu vaishanda kuti tive patiri ipapo. Saka toenda pana vamanjonjo. Alright, vamanjonjo. Chimboti paitsinzwe. Ndenda pana wapambira. Uri mudiki uyu amungaanzwana. Alright. Alright. Ndo manjonjo futi. Manjonjo. Munina wasei moyo. Yes. Ni uzwati kura kudai. Ro kure kuna semo kuna clever kuna jai kuna kudzi vese wakungo vakangamwa kwa kuita jai. Chindipetsinzwe. Okay, isipana pa tisi vacho vari kushanda panapa. Kukanzi kuri kuforomiwa zvidhina tisi tinoya tichiforoma, kukanzi kuri kucherwa mvura tisi tinenge chiya tichiita basa rose iroro. Saka tisi vacho ndivi vacho kwari komucheto ndio kwani manjonjo futi. Manjonjo futi muninga ufuti. Saka tipetsinzwe ndofunga tikabva pana uyu ndongokumbirawo imimi vamutashaka ndomba ndangwena nempa foundation achiti saka ndakujamba isori. Alright, taura tsinzwe.
Ndinotenda zvikuru nekuuya kwamaita kuti mukwanise kuzonzwisisa matambudziko edu St. Mathews parish. Esi chinangwa chedu ndechekuvaka chechi. Munoona kuti matiri kupindira munomu ishedhi, but shedhi yacho haitozi yemazenge ndeyeuswa. Saka zvoratidza kuti mari yekutenga zvikwanisiro ndiyo iri kunetsa kuwana. Saka tati chikumbirawo kana pane vanokwanisa kutibatsirawo nemari kana nesemende kana nezvimwe zvokuti tikwanise kupedza mudhuri wedu uyu. Ndofunga munoona kuti takadarika pafoundation. Chinangwa chedu isusu takazongozvarwawo chechi chinzi inoda kuvakwa asi nanhasi haisati yavakwa. Ini ndatova ne21 years. Tisu vamwe vanhu vanouya kuno kuzoshanda sezvataurwa namukoma zuva nezuva panonzi kunoda kushandiwa, saka hatizozvikwanisi manje kuti toenda kumaricho touya kuno kutosenga jecha zvese izvozvo. Saka pamwe pacho patichifanoenda kumaricho kuti titsvage mari yesemende, pakawana anodonetawo mari yekutenga semende, toona sekuti zvokwanisa kuzotirerukira tizongokonzerera nekuvaka chechi chete tichaende kumaricho. Ndinotenda zvangu. Mchinditevera vamutasa tichinda kuna treasury. Mota hii. Maski iripi. Ya papa tisu. Saka tina mai treasury chichi peitsinzwe chichi kuitika kuti matambudziko amusangana pakusimudza kereke yenyu. Matambudziko atinosangana nawo pakusimudza kereke yedu ndeyekuti nyange muchiona tiri chipoka chakaita sokuti titi wande, asi mukati medu mune materawo asino vanotoshayiwa vanongogara vakauti takashayiwa. Saka kuti zvinhu zvisumuke zvinogona kungowana vanhu vashoma shoma vanenge vachingozviita. Saka chokwadi kutoona ipapa zvakamirira ipapapa. Hatichina semende apa tisati tava nemari muhomwe kuti tikwanise kunotenga semende tipfuurire nekuinda mberi nemudhuri wedu. Saka iye zvino mari chatinoitawa hedu tiri kuita maricho, asi zvemunhu iye zvino kuti umutakanure zvemunda make kuti uya tinde kumaricho zvinoita vanhu vashoma shoma futi. Saka idambudziko guru ratinosangana naro. Saka tinongonamata kuna Mwari kuti dai Mwari waro vapindira vakatiwanirawo hama dzingangotinzwisa dzikatibatsirawo, nokuti chokwadi isu toga tinotatarika asi hatingaoni kuti tinokunda. Saka imi michinditeverai pamudhuri manje apa. Saka toita murume nemukadzi zvinotaura. Saka I think watiri kuinda kunoku ndozvitina zvakutaura kuti zvesemende zvavakaforoma ivo, but then izvi zvimwe sezvesemende. Asi tiri papo daunzisa kuti why makachoose an expensive way ina kutoti zvinjira inodhura. Patinoita maproject kazhinji tinowanza kuforoma izvo zvitsvuku izvo nenondotomboforoma. Saka nda kuisa kuti nemhaka yei makasara kuti imi muite izvi pane kuti muite izvi zvitsvuku izvi. Sei makachuza makashara izvi musina kushara izvi zvitina? Pakusarudza zvitina izvi takaona kuti sechinhu tinofana kuti tinochitarisira senhaka nenhaka nenhaka. Takaona kuti tikaita zvitsvuku zvoga izvi zvino pamwe zvogona kungozokurirwa nokungoti pamwe paita muswe pamwe paita chii. Saka tikati pakuvaka painoitwa chechi tichati sumalaini ezvesemende kunze izvo ezvemukati zvobatsirana kuti mudhuri usimbe manje. Saka mukuita 2x2 kusvika wakwira pamusoro pazvo handiti muri kuona tenda zvakaforomwa izvi zvanga zvava nenguva yakati kure zvaforomewa nekuda kwokushayiwa mari yokuti tivake panga pasina mari yesemende. Zvakasvika pazvakafa zhinji zvacho zvikatsakatika. Saka takadhisaida kuti tikaita zvesemende zvinogona kulasta, zvinogara kwenguva yakakura patinenge tisina mari paya tichitsvaga, but zvitina zvedu izvi tinenge tinazvo zvakasimba kupinda izvi in terms yatinondanzisa futi point yacho because izvi zvokwada tikurani mandakangokurawo zviripo saka ikurata zvichashanda kusenza zvinosenza, but muri kuona kuti pane zvizhinji zvacho zvatakarasikirwa nazvo, asi izvi zvinenge zvakatiwo simpei kudarika iso.
zvichiwa zvichashanda. Satobva ipapo hanje pafoundation. Kereke yedu iri kutanga kupishina nekupa apa because aya maanzikupa kumaofisi then kutongo ndo chechi yacho chimbotisananguretivi apa. Maniliwa zvakaita pano zvakadai. Iri pano iyi. Iri pano pandinga. Ofisi. Right. Iyo iri kuzasi iyo muneona chakuti ofisi. Andinga. Then pana panto panenge pane door nevichava front. Oh, iri vhuranda. Sana ndakatora sika. Ndakati entrance go aya maofisi. Saka pana papacho vane vhuranda panapa. Then pana papazo vane door rinopinda. Oh, vhuranda vanopinda mukati mechechi. Then ukunozova nemadhoozi rinopinda kuuko. Ofisi. Rinopinda kuofisi. Then chechi totopinda muchechi. Chechi yedu yakakura. Saka ipapo apa ndopata tikada kugara pasi tikakaukirira kuti Sheroni ukuenda kubasa kanga achimbopinda pano pamwe unogwasa kuitawo zvibheke 5 example asi kuti ndo zvandoda kuita 5 zvibheke hakuna ware mamwe vari kungotiwo vari kumabasa waimbopinda kereke pano vari kwasa kuti batsira guys kana varipo vamwe vanhu vari kuona mashamanens but waimbopindawo pamasema guys chipindawo pamasema chechi yeRoma bheke rako 1 iwo resemende rokwasa kubatsira kuti zvinhu zviendeke but ndisingazozive manje ngatiti pauya pana pamabheke 10 esemende anoiswepi mabhege esemende akauya pano tine storup yedu patakakumbira pachikoro apo tinochengetesa ipapo saka kungosvika kana pasina munhu saiko zvino iholiday vamwe zvikoro zvakavharwa maticha akaenda nemakizi awo kungofonera chairman vamazorodze ungonodhilivhwa pamba pavo mazorodze then totoshedza mabhirida saka mukuti nyango pakaita 10 mabheke esemende amapuwa basa rakutoenda mberi chakatomisa pana painhau yesemende zvokuti tikatowana 10 bags dzesemende pano mangwana mabhirida akutoya basa rakutoenda kumberi saka chakatimisa inhau yokuti hatina zvikwanisiro zvacho ndo zvisipo kuti basa riende kumberi. Treasure tipeitiko tingangoti pari zvinezvi sezvataurwa navamutasa kuti tikangotowana semende nhasi chaiyo chaiki mabhiridha takatotsvaga kare zvamunoona zvavakaita izvozvizvi nedambudziko redu remari takatovabhadhara nezvirimwa takavapa chibage mabhiridha saka dambudziko remari ndo chinhu chakanyanya kutigozhera pano zvokuti tikangowanawo vanongotibetsera isi takasimba pakuita basa tirovhi tinouya. Ndichida kutsinidzira ipapo muri kuona basa ratina rero nouwando hwatinawo pachechi tikaona zvikwanisiro zvakakwana chechi ino tinenge tamisa asi chiri kutotsvaka kuti nguva yakakura itore ive inenge iripo ndeyekuti hatina zvikwanisiro iko zvinokutoti zvinhu zvatinoda zvese zvatovapo within a month tinenge tatomisa kereke yedu inenge yatovapo saka kuti mudhuri unge uchina mudenga mabheke mangana esemende ari kudiwa saka ndiri kuti mudhuri wese kuti soukakuletwa kwazvakamboitwa iko zvino ndofunga kuti tikaona kana kuti kuma 25 26 if not mistake roughly ikoko tinogona kumisa mudhuri wedu kusvika mudhuri wedu 100 ndizvo here nokuti tisaitaita foundation ndinorangira kwanzi kuma 200 and something ndizvozvo because pa 200 maybe vakanga vakakuleta neplastering nezvose asi kuti mudhuri ungomira ngatimbozimbire kwakaita expensive mudhuri umire ngamudenga mabheki mangana riri kuti iko zvino tikawana 30 bags kuti timise mudhuri wedu kana uchizotadza hawo unogona kusarira padoko asi basa hombe tinenge taita sei basa hombe tinenge tafamba saka pa 30 bags muri kubva maincluda nezvekusa maslabhu waimwavata ndisinga include kuita slabhu ndiri kungoreva kusimudza mudhuri uyo tichienda kuita kuti kana takutaura zveslabhu inenge itori nenhamba yayovo yesemende saka iyo slabhu mangani yeslabhu ndinganyepa figure the actual figure yakuda iye bhiridha anovaka ndiye anazokuziva kuti slabhu yangu isimbe ndoda kuti ndisanganise ndoda mabhegi esemende yakadi yachiona nokukura kunenge kwakaita future church yandichazopindira ino hatizivo kuda kana Jesu alikomborera chapinda muchitsa chenye muno mozodei saka kana kune veduwe vanhu vakambopinda kumasema kana kuti wochero vanongofunga kuti hamana vanhu vatambudzika nekereke yavo anangwa ne2 bags zvake ari kwasa kubatsirawo kereke ino zvokwadi vatambudzika kubva ndiri chanana kusvika izvozvi ndatochemberi hapana kana kereke
ona manje ndo zvandokwanisa kutaura hatisi kumanikidza munhu but ngoti anenge achinzwa kuda kubatsirawo vekereke avo kuti vange vachipinda mukereke yakanaka chaizvo chaizvo hadi kunyeperai mukwanisa kuti batsirawo zvakare kana kundibata as usual kana uda kuti unge uchipawo chaunopawo kereke kana usingakwanisi kundibata but une hama yako you can do the same as well hapana chakashata saka chakubata zvakare pachikamu chinoteera babai itai babai